Advocate Fadzai Mahere waya vachichema zvakuona tapinda mwedzi waApril unocelebratwa independence. Panguva inoi tiona kuti Zimbabwe ichitena 45 but tiona kuti tena 45 vanhu vachiungudza vachichema sana pana mashoko anorimindiwa the government nemaadvocate the opposition not go subscribe or like out on the bell icon anoshare mapictures muri kuona video obudanyora chiti Zimbabwe turns 45. Can you imagine that Zimbabwe once had a formalized public bus system with timetables, formal bus stops, tickets, formal inspectors, and designated routes? Now it's just Mushikashika, and the minister in charge of the chaos was crowned the best minister in cabinet. We need new leaders. Anoshama pictures muri kuona muri kuona kuti vanhu vakutokutema nemushikashika vamwe vakutokwira imwe transport isingaiti kuti transport vanhu inoisa malives emacitizens at risk. Anoyataura mashoko ekuti izvi ndo zvatiri kuramba ende panguva ino zviri irrational noda kwokuti kare tinoziva kuti nyika yeZimbabwe yanga ine abus system yaizikanwa nematimetables ende kufamba kwaiva nyore ende kwaiva safe. But now zvotoonekwa kunzi vanhu vakurely on mushikashika, and the worst part of it, the minister wacho of transport ndiye anotoawardiwa the best performing minister panguva inoi. Zviri kuonekwa kunzi Advocate Fadzai Mahere anozongonyora akachiti we need new leaders just because anenge achiona the fallout kuti izvi zvanyanya izvi. Those some of the reasons why people are protesting, even because at the resignation still they are mounting nokuda kwethis mismanagement. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu mutidze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.